mufundisi vasati vauya mangwanani ano masikati ano ngatiwane mashoko kudza Mwari kuti vakanaka. Don't ask for anything, just telling God you are beautiful. Oh Jesus, makanaka muupenyu hwangu. Munguva yeCovid ino zvinhu zvakaoma, vanhu vachirwara, asi Mwari vanoratidza kunaka kwavo mukati meupenyu hwako nemhuri yako. Hauna kurwara, uri kutano, hapana wako wakashayika. Kunyangwe vakarwara sewakapora. Tenda Mwari nokuda izvozvo, tenda Mwari nokuda kweizvozvo kuti vakanaka mukati meupenyu hwavo. Ngativauze kuti makanaka Jesu. Oh makanaka Jesu, makanaka Mwari mweya musvene, makanaka Ishe wamadzishe, makanaka mukundikana, makanaka mukati meupenyu hwedu. Zuva richibuda richidoka, makanaka munoswera makatichengeta, munotirwira kubva kuhondo dzatinoona nedzatisingaoni. Makanaka Jehovha, makanaka, makanaka mukati meupenyu hwedu Jehovha, makanaka kumabasa edu Jehovha, makanaka mumhuri dzedu Jehovha, makanaka. Zvinhu zvakaoma
makanaka, zvakanaka zvese makanaka. Saka ndinosimudza zita renyu pamusoro nokuti hakuna zita rakafanana nerenyu. Ndimi moga makafanirwa nembiri, Almighty God. Ndimi makafanirwa kunamatwa Jehovha nokuti makanaka. Muri musene Jehovha tinokurumbidzai masikati ano. Hakuzi kugona kana uchenjeri tiri pano nhasi, asi rudo rwenyu nekunaka kwenyu. Tinoramba tichikuudzai mweya musvene. Tinoramba tichikuudzai Jesu kuti makanaka mukati meupenyu hwedu. Thank you Father for this opportunity, oh Lord, yokudzoka kwamuri Mwari zvekare matitendera nokuti makanaka. Mbiri yose ngavange kuzita nekudzamara muchaonekwa nomumakore. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya musvene. Amen. Mufundisi torai nzvimbo yedu. Amen. Amen. Wow, woman of God, may our good God bless you. Amen. Keep you and protect you. Yes. Amen. In the name of Jesus. What a Thank you. powerful song. Mwari wedu ndi Mwari wakanaka. Ndi Mwari wakatendeka. Amen. Hakuna akanaka saMwari wedu. Yes. Hakuna anoropafadza saMwari wedu. Amen. Ndi Mwari wakanaka nguva dzose. Hallelujah. In the name of Jesus. Yes. Amen and amen. Amen. Vana Mwari sada pinda mushoko raMwari. Toda kutanga pinda prayer. Woman of God. Ndikumbura munhu verengero book of Judges chapter 16 verse 16 to 17. Judges chapter 16 verse 16 to 17. Ndichaverenga Judges 16 to 17. Yes. And it came to pass when she pastored him daily with her words and praised him, so that his soul was vexed to death, Amen. that he told her all his heart and said to her, no razor has ever come upon my head, for I have been a Nazarite to God from my mother's womb. If I'm shaven, then my strength will leave me, and I shall become weak and be like any other man. Amen. Amen. Vana Mwari, zora nhasi takunamata tichikumbira nyasha kuna Mwari. Amen. Kuti Mwari ndigonesie kunyarara pandinofanira kunyarara. Amen. Ndigonesie kutaura pandinofanira kutaura. Yes. Vana Mwari, murume anonzi Samson akafa before time yake because of akataura zvanga asingafanira kutaura. Amen. Akafa nguva yake isati yakwana, woman of God. Because akataura zvanga asingafanira kutaura. Vana Mwari, wakava munhu anogara achitaurisa. Zvizive kuti your enemy inogara ine power kukupfuura. Amen. Ma-enemies aSamson akava nesimba pamusoro pake paakataura zvanga asingafanira kutaura. Amen. Vana Mwari, toda kunamata zuva nacho Mwari ndigonesewo kunyarara. Amen. Baba vedu Abrahama, woman of God, Mwari vakati unza mwana wako Isaac, enda unouraya mwana wako Isaac. Abrahama haana kuudza vanhu zvazviudzike vanhu. Wakada kuudza vanhu zvinhu zvakadaro, unaona Mwari, vanotaura against, vanokuudza pfungwa dzavo. Amen. Ende pfungwa dzevanhu hakuna kwadzinotiendesa. Amen. Pfungwa dzaMwari ndidzo dzinotisumudza nodzevanhu. Haana kuudza vanhu about kunouraya Isaac. Amen. Even Isaac haana kuudzwa nababa vake. Chaakazoudza vanhu, akazoudza vanhu yatestimony. Hallelujah. Pane zvimwe zvinhu zvokuti haufaniri kuudza vanhu maplans ako. Vaudze testimony, not kuvaudza zvauri kuplana. Amen. Wakavaudza zvauri kuplana, vanoataka your plans. Amen. So zvara nhasi vana Mwari, muri pamuri nhasi because wakaipa akanzwa your plans. Amen. Amen. And then anzwa your plans, usati wasvika akabva anodestroya. So zuva ranhasi taunamata kuti Mwari, zuva ranhasi Baba nditungamirei, ndigonesewo kunyarara. Amen. Isai zipi pamuromo pangu. Yes, Lord. Vharai muromo wangu ndisabuditse zvisina basa. Ndisataure zvisina basa, ndisaudze vanhu maplans angu. Yes, Lord. Muri pamuri nhasi, it's because pane zvawakataura. Mukomana achikuvimbisa gore rino ndichakuroora. Mane 5 years hamuna kana zuva 1 ramakanesana. Asi rimwe zuva
wakati wakagara nevanhu wakatanga kuvaudza maplans avo. Wakati iro rinogore richaroorwa. And then vanhu vakabva vaenda kun'anga. Vanhu vakabva vashandisa mushonga against you. Ene zvimukomana akachinja haachada kunzwa nezvemereki. Chii chakaitika is because pane pawakataura pamasingada kutaura paida kunyararwa. Vanomona mabasa unoanoited zvakaita sei. But Samson wakaudza Delilah your secret. Wakamuudza your plans. Anokuparadza. Dzidza kunyarara nabasa kuti nhari close kwauri zvakaita sei. Iva nemweya wekunyarara. Taura pawadzitaura. Mukingdom yaMwari vanosumuka varume vakanyarara. Varume vasingashaye maplans avo. Elijah akaenda kudenga akaparidzira vanhu nhasi kuenda kudenga. No. Elisha ainzi Sarama. Elijah achiti handifii ndakakusiyai. Haana kuudza naElisha maplans ake. Varume vanosumudzwa naMwari, varume vanogona kunyarara. Vanhu ngavabvunze, ngavasvike pauri vachikubvunza kuti wakazviita sei, vauye vachiudzwa testimony. Isaac akazviziva kuti ndiye ada kuurayiwa, aiswa pamoto. Achifamba nababa vake vari vese, baba vake varamba vakanyarara. Hazvina basa kufamba nemunhu. Pane zvimwe zvinhu zvokuti unoudzwa naMwari zviri crazy mupfungwa dzevanhu. As in the eyes of God, mumind maMwari hazvisi crazy. Ndo pane upenyu hwako, ndo pane life. Usasvei even vanhu zvavataura newe. Unoitwa benzi nevanhu. Wakatanga kuudza zvavakona seginda, akatanga kuudza vanhu Mwari zvavakandiudza. Kuti Mwari vakandiradza ndine chinhu chakadai uso ndiparidza zvakandiita sei. Vanhu vanotanga kundijadha nezvandiri. Kuti chechi vari kutaura inosvikika. Chii chiri kuitika? Unotanga kuudza vanhu vakadaro, watanga kuataka your faith. Saka ziya pekutaura, ziya pekunyarara. I remember some years ago vanhu vaMwari. Lord Jesus pakatanga kuapia kwandiri. Zvaindifadza umwari kuti Jesu akaapia kwandiri. Ndaiudza vanhu zvandakaudzwa naJesu. Ndichiudza vanhu kuti Jesu akaapia kwandiri. Pane vandaiudza, men of God, vashoma vainditeerera. Vamwe vese vaiataka zvandaivaudza. Kuti uri kutiudza kuti Jesu akaapia kwauri nezvauri. Chii chiri kuitika, men of God? Unotanga kuataka mavisions ako nokuda kwekutaura zvausina kunzitaura. Ndakatanga kutaura ndichiudza vanhu. Ndakatanga kuatakwa nevanhu. Zvichinzi musazvitaure munhu waMwari pane vanhu zvokuti makaona Jesu. Why ari kunditi ndisataure? It's because ari kuona zvandiri. Ari kuona zvandiri like musaudza vanhu makaona Jesu nezvamuri. Vana Mwari, ndiri kuti kana uchida kuva munhu akura mukingdom yaMwari, dzidza kunyarara. Taura pawadzi naMwari utaure. Vana vaMwari vari pavari right now. It's because vanotaurisa. Zuva ranhasi kunamata uchiti Mwari ndokumbirawo mweya wekunyarara. Ndigonesewo kutaura pandinofanira kutaura. Isai zipi pamuromo pangu. Pray. Satarabayanda rabuya. Marapata basiti rabayata basata. Baba ndonamatira vana vese vari pamuno nevana vari kutiteerera. Baba isai zipi pamuromo pavo. Vagonesei kunyarara. Vagonesei kutaura pavanofanira kutaura. Wakaipa take advantage pavari, oh God. Nokuda kwokuti vanotaura maplans avo pane wakaipa. Embere wakaipa vanowataka maplans avo. Pane zvinhu zvakawanda zvamakataura navo asi vakasvera kune enemy. Enemy can take advantage. Right now says that come to pass, not because hamna kuzitaura, not because makavanyepera, as because vakaatakwa the enemy.
asi zuva ranhasi baba ndanamatira nyasha pamusoro pavo, nyasha dzekunyarara. Isai zipi Mwari pamuromo pavo, vagonese kunyarara panoda kunyararwa, vagonese kutaura panoda kutaurwa. Nezita raJesu tunamata. Amen and amen. Amen. Thank you, Holy Spirit. Amen. Vanomwatoda kuina mushoko raMwari. Amen. Ropafadzo yaMwari. Vanomwati season, woman of God, yemaropafadzo yaMwari. Amen. Tiri season yekuti Mwari vari kuropafadza vana vavo. Amen. Tiri season yekuti Mwari vari kutiropafadza. Hallelujah. Nokuda kwokuti wakakonekta neservice ino, uchaona maropafadzo aMwari in your life. Amen. Amen. Uchaona kubata kwaMwari in your life. Yes, Lord. Tiri season woman of God yekuti Mwari vari kudzikisa muchato. Yes, Lord. Tiri season yekuti Mwari vari kudzikisa mabasa. Yes, Lord. Mwari vari kubvisa rufu pane vanga vakaisiwa rufu, Mwari vachiisa life. Amen. Tiri Amen. season yekuti Mwari vari kubata kune vana vavo. Thank you, Lord. Mwari vari kuchengeta vana vavo. Amen. Mwari vari pakaiswa nzara, Mwari vari kuisa maropafadzo. Yes, Lord. Mwari vari kusumudza vari pasi maposition anga akatorwa nevahedheni. Jehovha Mwari vachiisa vana vavo. Amen. Tiri musizini yekuti Mwari vari kuisa vana vavo pamaposition ari pamusoro. Amen. Tiri pamusizini yekuti Mwari vari kuramba urombo kurwara pane vana vavo. Amen. Tiri musizini yemaropafadzo aMwari. Amen. Nokuda kwokuti wakakonekta neservice, wakakonekta nenyasha dzino, uchaona kubata kwaMwari mukati meupenyu hwako. Amen. Haufe before your time. Amen. Haurare nenzara. Yes, Lord. Uchadya zvaunoda. Amen. Ucharara paunoda. Amen. Uchatenga mota yaunoda. Yes, Uchadriva mota yaunoda. Amen. Uchagara imba yaunoda. Yes, Lord. Nokuda kwokuti wakakonekta nenyasha dzino, uchaona ropafadzo yaMwari. Amen. Noti wachembera iko zvino wakadai. Yes, Lord. Hatina Mwari akapusa kudaro kuti anotiropafadza tachembera tasora ne5 years yokurarama. Tina Mwari anotiropafadza tichiri vana vadiki, tokura tiri maropafadzo ake. Amen. Tokura toshemberera maropafadzo aMwari. Amen. Ndozvinoita Mwari watinoshumira izvozvo. Hallelujah. Akatidana tiri vadiki, akatiropafadza tiri vadiki notakura. Amen. Wakadanwa uri mudiki, ucharopafadzwa naMwari uri mudiki. Amen. Vana vako vachakura maropafadzo aMwari. Yes, Father. Uchararama maropafadzo aMwari. Yes, Lord. Yes, nokuti ndo season yacho. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Vana Mwari, message yandasungira zuva ranhasi yepamusoro kunyaya yokuti how to make the word of God work. Amen. How to make the word of God work. Men of God, Mwari vakataura zvakawanda nesu. Mwari vakapromisa kune vana vavo zvakawanda. Amen. Ende vana vaMwari vakota mascriptures asi hazvisvika kamuti pasi. Vana vaMwari vakanzi vachakweretesa madzimambo. Asi vana vaMwari right now vari kukwereteswa, not nemadzimambo, nemaslaves emadzimambo. Tiri kukwereteswa asi takanzi tichakweretesa nyika. Amen. Tisu tine zvikwereti. Wakada kuona right now, woman of God, kana kune vanokwereta vana vanonamata. Amen. Kana pane munhu anokwereta kuti wakaita shamwari inonamata, zvizive kuti uchanzwa nokufonerwa. Every month achikumbira mari yerent, mari yechikafu. Kana pane rudzi runonamata runotambura maChristians. Why? It's because havagona kushandisa shoko raMwari. Havazivi kuti shoko raMwari rinoshandiswa sei. Mwana wamwari, shoko raMwari it's not about kuriziva. It's not about kuimba mascriptures chete. As pane zvimwe zvinhu zvaunofanira kuita, man of God, kuti mascriptures aida come to pass. Ndozvadai kuzodzidza unoita sei kuti shoko raMwari rishande. Woman of God, kumamuna the book of Joshua, chapter 1 verse 8. Ndichaverenga Joshua 1:8. Yes. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, Yes. that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Amen. Woman of God, Mwari ngavaropafadze kuverenga kweshoko ravo. Amen. Woman of God, murume anonzi Joshua, murume anga ane anointing, akazodzwa naMoses. And then God the Father vari kumuudza kuti gara uchimeditata shoko iri kuti riunze profit mukati meupenyu hwako. Gara uchimeditata shoko
runze prophet. Munhu anointing akazozwa na Moses. Vana vamwari chavatsvaga season yatiri is anointing. But Mwari vari kuapia kune murume anointing. Vakati meditata shoko rangu kuti uve neprofit. Runze profit mukati meupenyu hwako. Murume anointing. Nhasi munhu akasangana nemi. Chinhu chaanondiudza semunhu waMwari, munhu waMwari anointing yekundobate mari. Asi Mwari vari kusvika pane munhu ane anointing singakati pana Mozisi. Mwari vari kumuudza kuti meditate. Amen. Meaning kuva neanointing chete hakuzi enough. Kuva nezodzo rimwe yamutsvene pamusoro pako hakuzi enough. Mwari vari kumuudza kuti meditata book of law. Mitemo yaMozisi. Imeditate, wakameditata, ichiudza profit. Amen. Murume anointing iye yakunzi naMwari meditata. Ende iwo ndochinhu chauri kutsvaga ichocho. Kuti anointing yemari. Ndinokwanisa kuuya nhasi pandiri. Ndokuzodza mafuta. Ndoisa zodzo pamusoro pako. Ndokuudza kuti enda unobata mari, enda unobudirira. Wobva pandiri una anointing, upenyu hunoita wese. Zvonooma upenyu. Murume anonzi Joshua akunzi naMwari meditata day and night. Funga day and night. Law ya Moses. Wakadaro uchaone profit pane zvese zvauchaita. Murume anonzi. Mwana wa man of God, reading the book of Proverbs 23 verse 7. Shall we read Proverbs 20:37? Yes. For as he thinks in his heart, so is he. As he thinks in his heart, so is he. Vanamwari, tiri product yezvatinofunga nhasi. Nhasi tiri patiri une zvaunazo is because zvawaifunga nezuro. Zvawaimeditata nezuro. Mene kuti muri pamuri nhasi, nokuda kwezvamaimeditata nezuro. Tiri product yezvatinofunga. Kana uchida kuti ramangwana rako shoko raMwari rishande mukati meupenyu hwako, gara uchirifunga day and night. Murume anonzi Joshua, Mwari vari kumuudza kuti meditata day and night, law yaMozisi. Kuti whatever chese chaunoita choose a profit mukati meupenyu hwako. In other words, murume asina profit, but Mwari vari kumuudza kuti meditata kuti uve neprofit pane zvese zvaunoita. Ubudirire pane zvese zvaunoita. Tiri patiri nhasi vana vaMwari nekuda kwezvatinofunga. Not because hatina anointing. Anointing inoshandisana nekufunga kwatinoita. Wakava munhu anofunga nhamo neanointing, nhamo ndoichave mune ramangwana rako. Tiri zvatiri nhasi muna waMwari nekuda kwezvatinofunga. Uri pauri munhamo yauri iyoyo, chii chauri kufunga. Joshua usati wapinda muKenani, meditata Moses zvakataura kuti wapinda muKenani. Uri murenje usati meditata about murenje mauri. Meditata about Kenani. Wakadaro uchapinda muKenani. Amen. Dzinza rikinza rirohwe, chii chauri kumeditata. Wakameditata uchirwadziswa ndozvichave mune ramangwana rako. Asi wakatanga kumeditata muchato wako, ndozvauchave mangwana. Shoko raMwari rinoshanda pane uyo anogara achirimeditata, anogara achirifunga. Mapromises aMwari anoshanda kune uyo anogara achiafunga. Uri munhamo, chii chauri kufunga. Zvaunofunga uri munhamo ndozvinokusumudza mangwana. Uri munhamo, chii chauri kufunga. Usina mari, chii chauri kufunga. Ndozvauchave mangwana. Hati book of Proverbs, zvatinofunga ndozvatichave. Zvaunofunga ndozvauri. Saka simba raMwari riri pai. Every day wakatanga kumeditata shoko raMwari.
I remember some days ago, men of God. Ndasina nabati. Pane mari da meditator ndinofana kuva ndinayo. I remember ndakakuza ifigure. Dai meditator, man of God, day and night. Kwanza mwana umunzi. Dai meditator ndingofunga. Ndichifunga. Ndichingofunga. Men of God. Ndakakuza ndichifunga. Chiti mari yangu inofana kubva uku nekuku. Era kuti ndaifunga ndozotinazo. Ndo mari yatinayo. Andakuina matra ndakaifunga. Andakauza. Ndaifunga ndakati zviri ivhu rezvatoti. Ndikufunga mari ndaizo. Muna mero. Ndaifunga mari day night. Mero kuti ndakapedza kunamata ive ndichinamata ndaingofunga mari. Ndaifunga figa. Ndichifunga kuti ndinofana kubva uku neuku. Ndipo pairi nhasi. Ende ndakaipa mazuva. Panopera month ndinofana kusvika pafiga ndrudi. Chichi kuti inoende nekufunga. Wakaramba uchifunga. Uchifunga man of God. Zvonofunga nhasi man of God ndozvochava. Mota yauri kuda iri pakumeditata. Muchato wauri kuda nhasi uri pakumeditata. Wakava mwana wamwari anogara achizvimeditata. Mangwana chava nazvo. Amen. Usave mwana wamwari anogara ari prayer radavashata ravayata chete. After prayer, think. Meditate. Simba redu uri pakumeditata. Zvatinofunga nhasi ndozvochava mangwana. Amen. Kakuratidza imwe murume utanga ari mujeri akatanga kumeditata ari mpalasi. Joseph. Woman of God, the book of Genesis chapter 40 verse 40. Genesis 40 verse 14. Genesis 40:14. But remember me when it is well with you, and please show kindness to me. Make mention of me to Pharaoh, and get me out of this house. Amen. Amen. Joseph, man of God, ari mujeri. And vakaona tinoziva nyaya ya Joseph. Anyaperwa nemukadzi waPotifa. Amen. Aishanda ari baba Potifa. Angari position angari higher, angari next to Potifa. Zvese aibvunza kubata but angasikabvunza kubata mukadzi waPotifa. Amen. Ari mama Potifa angari panzvimbo iri pai pamusoro banyeperwa nemukadzi waPotifa dzangada kurara nini. Ubaenda mujeri nenyaya yekuda sei yekunyepa. But ari mujeri haana kumeditata about jeri. Haana kufunga about jeri. Amen. Aifunga about Father. Aifunga ari mupalasi. Amen. Ari mujeri aimeditata word raMwari hope dzaakarota. Ndodzaimeditata. Ndakarota ndifugamirwa. Obatari kuti kana ndafugamirwa ndofana kuenda kupi? Pana Farao. Mupalasi. Amen. Paka interpreta madreams ivaranda vaishandira Farao. Ndobvesera vari kuona mama. Zvanzi undirangaririwo kana wapinda muna Farao. Utaure zita rangu kuna Farao, not kuna Potifa. Kuna Farao, not Potifa. Farao, not kwangari. No. Hanzi kana wasvika utaure zita rangu kuna Farao. Ari mujeri haasi kufunga jeri. Usina basa chicho uri kufunga. Uri mujeri nekutambura chicho uri kufunga. Amen. Uri mujeri nekurwara chicho uri kufunga. Amen. As you think it's so easy. Amen. Zvaifunga ari mujeri pasina time. Ndozvaakari. Amen. Akafunga na Potifa. Pasina time man of God anga na Potifa. Ari mujeri haasi kuda favor yokutaramba ari mujeri. Zvimunakira ari mujeri. No. Ari mujeri ane crime yokuti akwanisa kubuda mujeri akanyiperwa. But iye haana kutarisa about that. Nekuda akatanga kumeditate. Ari mupalasi. Vana vaMwari, kana shoko raMwari rishande mukati muupenyu hwako. Iva mwana waMwari anogara achifunga. Gara uchirifunga. Amen. Ndiko chaita woman of God. Abvumidza vana vaMwari kunamata. Munopinda muprayer. Muchinamata all night prayer haana basa nazvo. Izvozvo. Pane pananokubatira.
mabuda muprayer zvamunofunga after prayer zvine basa. Chii chamunofunga after prayer? Uchisvika kumba after prayer, after all night prayer, unotarisana mumba musina chokudya, hauna basa. Next door pako unoziva vasina kudzidza vari kuenda basa, vari kutenga mota ende mauro akatenderedzwa nenhamo, mwana ari kurwara nechimechi. Chii chauchatanga kumeditata? Chii chauchatanga kufunga? Devha anokuisira zvinhu zvakaipa kuti umeditate. Umeditate about that. Simba raMwari, vana vaMwari harizi muprayer chete, harizi mukuti ndinoziva shoko raMwari. Iri mune uyo anoziva shoko raMwari achigara achimeditata, achigara achirifunga. Gara uchifunga mapromises aMwari. Kuti akava murombo kuti ndive mupfumi. Hakuna munhu akaropafadzwa pakambani pedu. Kambani iyi ndinoiona. Nokuti shoko roti akava murombo ndive mupfumi. Hakuna neblessing yakatonge yangu. Kambani chaipiwa mahara maoko angu chava yangu. Ndini nchava boss pakambani, hazvizi evil, woman of God. Ndini nchava boss pakambani inoyi. Meditate about that. Kuti ina ndishandiswe ndinoshandisa. Meditate about that. Dzinza rese kusina ka chapter, tanga kumeditate about your word. Ita 1 hour kuti ndiko kuti meditate uchitasa your word. Hanzi zvaunofunga ndozvauchayo. Usina mukomana 5 years akuna nhambo yachikudza kuti anokuda. Tanga kumeditate wane vanhu. Une murume anokuda zvisingaita. Zvaunofunga ndozvauchayo mundaramo mwako. Simba ramwana waMwari ripa kufunga. Ripa kufunga. Kana shoko raMwari rishande, gara uchirifunga. Mapromises aMwari gara uchiafunga. Joseph ari mujeri akatanga kufunga mapromises aMwari achifugamirwa. Akati ndiri baba Potifa kwakana ndiri alikwanisa kufugamirwa. Hakuna kana wana akamfugamira. Asi panopinda kuna Farao, ndakava next to Farao. Wana wachanifugamira. Yes, number 1 that kwa shoko raMwari shande mukati muupenyu wako. Iwe mwana waMwari anomeditate. Number 2, iwe mwana waMwari anogara kutaura kwenda. Gara uchiritaura. Number 1, meditate. Number 2, iritaure shoko raMwari. Uri pakati pehondo, taura the word. Murume anonzi David ari pakati pehondo inopisa yaGoliath. Chii chaakaita? Akataura word. Asati arwa akataura word. Akati tiri masoja edenga. Ndiani uyo ari kutuka masoja edenga? Akati zuva ranhasi ndichauya naMwari wedenga, Mwari weIsraeri. Vanhu vachazviona kuti Israeri una Mwari. Akaisa mascriptures pamberi. Pane hondo iri kupisa kurwisa nyika. Mune hondo kurwisa dzinza renyu iri kupisa. Chii chaunoita? You speak the word. Isa word pamberi. Kana zvakanzi mudzinza renyu hakuna anoshanda, usati wanoisa CV rako usaite dzungwe unoisa CV wozonamata after that. No, usati wanoisa CV rako man of God, usati wanotsvaga basa, kanda word pamberi. CV rako ngaritengwe neword. Hauona Goliath ari kurwisa mabasa, ari kurwisa nemamarriages nokutanga kupinda murelationship. No, unotanga kutaura word. Usati wapinda murelationship, taura word. Goliath anokundwa neword. Word inoenda pamberi wozokanda dombo CV. CV inoterwa neword. Just as a David haana kukanda dombo ubataura word. No, ndozvamuona. David akatanga kanda word. And then dombo rakabva ratera. Kana pane hondo dzekukurwisa, uchiona kuti padzinza pane hondo dzekurwisa dzinza. Chii chaunoita? Taura word. Hallelujah. Taura word nemweya unokurwisa mabasa. Kuti hauna simba panderi. Handina ropa redzinza, ndino ropa raJesu.
Goliath ndinokuisa pasi pesoka dzangu. Amen. Akava murombo kuti ndive mupfumi. Amen. Noramba kuramba ndiri mupoverty yedzinza. Unokanda wedu na Goliath. Amen. Vhura nzira yangu ndiye ndinopfuma. Amen. Anovhura. Woman of God, remember the book of Proverbs 18:21. Proverbs 18:21. Yes. Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Death and life. Shiripa parurimi. Death and life, woman of God, shiripa parurimi. So the life no does it. But the death, wakatenderezwa nerufu. Rufu rokushaya mabasa. Rufu rokauraya marriages. Abuna na marriage ne upenyu family man. What do? You speak. Amen. You speak life. You speak life. Translate, you speak the word of God. Amen. You speak the word of God. Yes. Every day. Usakondemne, usatsaura zvakaipa. Uchizviziva kuti dzinza renyu hakuna kana nemarriage inoshanda. And then murume achipinda mbada 12 o'clock bada vachidhakwa icho. Anonetsa. Uramba uchikesa. Uchizviziva kuti kwenyu hakuna marriage nelife. And then umoramba ngotaura zvakaipa pane murume wako. No, you don't do that. As a child of God, you speak life. Amen. You speak life. Zvamunotaura nhasi ndozvachaona mangwana. Amen. Achipinda bana 12 ramba kuchora life. Amen. Murume wangu achichidhakwa ndakapiwa naMwari. Murume wangu ndodeclare kuti is a prayer warrior. Amen. Asikade kunamata, asikade kuenda kuchurch, declare kuti is a prayer warrior. Amen. Ndichawina masouls nemurume wangu. Amen. Vanhu vachisora yo marriage vows and marriage yangu inotarisika. Tarisa taura zvauna kuona. Amen. Joel 3:10. Let the weak say Strong. Let the weak say Strong. Uri weak kandoka strong ndase. Let the weak say I'm strong. Dzidza kutaura mashoko life. Yes. Shoko raMwari rinoshanda panose woman of God. Panotaurwa. Amen. Not kuti waona. Majera kuda kutaura vana vaMwari zvamaona. Man of God. Jesus asati aporesa vanorwara. Asati paridzira kana munhu wani. Akanomira pane vanhu. The Spirit of the Lord is upon me. You are not in me to preach the gospel. You are not in me to heal the sick. You are not in me to cast out devils. Hakuna kana one demon adzimwa na Jesu. But the Spirit of the Lord is upon me. Vanhu vakada kumuuraya. Zvaari kutaura nezvaari hazvienderani. Yes. Usina mari tanodeclare ndiri millionaire. Handizi murombo ndiri mupfumi. Amen. Man of God, ndachigadzira message zora nhasi. Ndamuka ma 3 am ndotanga kugadzira message yanhasi. Ma 2 3 am. Ma 2 3 am. Ndichigadzira message woman of God. Ndapedza kugadzira message, ndapedza kuisa mudhayari. Ndabva ndanorara. Ndichirara ndaita dream. Ndaona mumwe munhu achiuya kwandiri achindikumbira mari. Akati watenga something. One man of God. Ndodati handina mari. Panoti handina mari, ndadari kuvhesa mawedza. Mari ndanga ndinayo, bana ndisina mari yekumupa. Mari ndinayo, bana ndina mari yekumupa. Ndona mari ndinayo, bana ndina yekukupa. Muze man of God. Mari ndinayo, handina yekukupa. Ndatanga ndamuudza kuti handina mari. Ndona ndizoti mari ndinayo, but handina yekukupa. Saka dai ndaramba ndichiti mumawezi ekuti handina mari chichaizoitika man of God. Ndavhura devil doro kuti atakamana naye. Amen. Vana vakawanda hamuna mari right now. Why? It's because kuna akaya chikukumbira mari unayo obva wati handina mari. Wedziro ndonoshanda mangwana. Wangwana mari yako uchichengeta uda kutenga imba. Mangwana ine but mwana mbarwara munatengesa mari yese ine. Chiri kuitika wakakonfesa wakataura wega nezuro taura mari. Saka wedzira wataura nhasi ndori zvauchave mangwana. Amen. Man of God, ndarivhesa mawezi. Ndandinayo mari ati handinayo kurupa. Ndiri kunyepera, ndiri kushaina, ndiri kutaura chokwadi. Man of God, pane zvimwe zvinhu zvatinotaura zvinotirwisa mune ramangwana. Amen. Munhu akakukumbira nhasi wakati handina mari unayo. Zvizive mangwana pauchashaya mari, chakushayisa mari chii? Iwe wakataura nezuro. Rinokurwisa mangwana. Amen. Rinokurwisa mangwana.
Dzidzai kutaura mawords elife. Amen. Vana Mwari, wakaziva kumeditata shoko raMwari nekutaura mashoko elife every day. Hakuna demon inokubata. Amen. Hakuna mweya yetsvina inobata chine zita rako. Nokuti shoko rinotaura kuti zvatiri nhasi nokuda kwekufunga kwatakaita nezuva. Mawords edu ane life neramangwana redu, ane unzarufu neramangwana redu. Last point. Exodus 23 verse 25 to 26. Last point is kana shoko raMwari rishande mukati meupenyu wako. Dzidza kuseva Mwari. Save the Lord. Man of God, today ndakudzidzisai kune vamwe vanhu kuti Mwari vakapromisa makapinda muIsrael ndakuropafadzai. And then Mwari iwo Mwari wati but save me ndikuropafadza. I want to show you something today. Save the Lord. Exodus 23. Ndichaverenga Exodus 23, 25 to 26. Yes. So you shall save the Lord your God, and you will bless your bread and your water. Yes. And I will take sickness away from your midst, and I will take sickness away from the midst of you. No one shall suffer miscarriage or be barren in your land. I will fulfill the number of your days. Men of God. Murume anonzi Hana. Mukadzi anonzi Hana. Wabereka book of 1 Samuel, first chapter. She was barren. Hana got barren. Men of God. Hana got barren. Amen. But chakaita kuti Hana ave nemwana chii. Akaseva Mwari nesacrifice. Amen. Akaseva Mwari nesacrifice. Amen. Hanzi naMwari wakandiseva. Hakuna chawe barren. Amen. Mwimba yedu. Amen. Chii chakaitwa naHana mena kuti ave nemwana angari barren. Akaseva Mwari. Akaseva Mwari. Akati Mwari makandipa ndichakupai mwana. Amen. Akasacrifice kuna Mwari. Akaseva Mwari nesacrifice. Amen. Akati Mwari makandipa ndichakupai. Amen. Chii chakubachaitika mena God. Mwari wakabva Mungu. Amen. Mwari wakabvisa spirit of barrenness mumba make. Nay, because of sacrifice. Because of kuseva Mwari kwaakaita. Hanzi naMwari wakandiseva ndichabvisa nzara mumba mako. Kana spirit of poverty ibve mumba mako tinoita sei? Shandira Mwari. Amen. Shandira Mwari kubasa kwako. Shandira Mwari nguva dzose. Kushandira Mwari kunodzinga nhamo mumba. Amen. Hanzi naMwari wakandiseva ndicharopafadza chingwa mumba mako. Yes, Lord. Ndicharopafadza mvura mumba mako. Hanzi naMwari wakandiseva uchararama mazuva ako akazara. Yes, Lord. Kana chakurarama mazuva akazara. Unoita sei? Save Save the Lord. Mwari. Amen. Save the Lord. Amen. Save the Lord with your money. Save the Lord with your power. Save the Lord nezvaunazvo. Wakadaro woman of God, Mwari anobvisa zvirwere mumba mako. Vanoropafadza chingwa chako. Spirit of barrenness inobva. Mwari anopa hakuna demon inouraya vanhu before their time nokubata. Hakuna muroyi anokuuraya. Anouraya munhu anosevha Mwari. Amen. Wakasevha Mwari. Chii chinoitika? Mademons ese anonzi ane power ya anda maspirits wakadzara. Amen. Mwari vanoisa hedge mukati meupenyu wako. Yes, Lord. Ukuti hakuna devil anayachikubata wakava munhu anosevha Mwari. Amen. Kana ungati mascriptures azadziswe naMwari yokuti Jesus akava murombo kuti uve mvumi. Unogara muchiri meditata scripture iro. Unogara muchiri kutaura. But asi kushanda. Kwacha kurona richishanda chiri waita. But disciples akazi seek the kingdom of God first. Seek the kingdom of God first. Amen. What is the kingdom of God? Kingdom of God is the kingdom of love. Seek love first. Love. Love kuita sei? Kuda Mwari. Wakada Mwari uchaita zvinodiwa naMwari. Ende Mwari anokuropafadza. Zvese scripture iroro kuti akava murombo kuti uye mupfumi rinozadziswa nei woman of God? Rinozadziswa pauchatanga kuda kuseva Mwari. Amen. Wakati kubwa zuva ranhasi, I want to save the Lord. Kuda kuva munhu anoparidza. Woman of God, status yenyu ngaizikanwa kuti munamata. Isai mascriptures every day. Vanhu vachiverenga one day munhu anotendeuka because of that. Facebook page yako ngaisangozikanwa kuti unobika chikafu chinonaka.
ngaizikanwe kunzi uri Christian. Amen. Minister pa Facebook page pako. Instagram minister. Wakadaro uchidaro mwana wate machikutarisa. Ni mwana nokuropa father because of that. Amen. Status yako solutions na basa. Save the Lord ne WhatsApp. Amen. Save the Lord ne Facebook. Amen. Save the Lord ne Instagram, YouTube. Save the Lord. Parents are gospel na Jehovah. Amen. Wana mwana makadaro mwana mwana wachikuropa father. Vanhu vakagara daro kwacha kukuraya zvinovapandukira ndo vanofa before their time. Why? Hakuna munhu anobata munhu ari kuseva Mwari. Amen. Hakuna munhu anobira munhu makore emunhu ari kuseva Mwari. Vachipindira mamhepo ekuti uterombe ushayiwe zvekudya Mwari anenge achikuropa vanhu. Amen. Why? Because ukuseva Mwari. Yes. Hakuna munhu akamboshandira Mwari upenyu hwake hwakaramba hwakadaro. Yes. Hakuna munhu akamboshandira Mwari Mwari vakamusiya. Powerful. Amen. Kana Mwari wapatine newe Mwari wakuropafadza ita zvako vanoita zvako. Amen. Hanzi naMwari wakaita zvangu ndicharopafadza chingwa chako. Wakandiseva ndicharopafadza chingwa chako. Wakandiseva chirwere chiri mauri chinobva. Amen. Woman of God, me ndogara chidza mukadzi wangu. Ndakanamatira chirwere mene ndakakoma ndakasacrifice chakaramba kuenda. Chichanoita kuti mukadzi wangu chichaenda. Ngora batona patranyasha Mwari rabakipa simba rokuite basa renu. Isanete. Mera kwa kita basa ra Mwari ndoziziwa scripture hii Mwari wanyebe. Koza chirwere chaba pandiri. Amen. Chichaba pandiri antoti chauka ndichitarisa ndifungene zvacho. Chinoba. Why? Because useva Mwari. Amen. Wakaona dzinza poverty kuramba kubuda kuramba kupera. Chichamweta. Enda unoseva Mwari. Save the Lord. Paridza shoko raMwari. Amen. Vanhu ngavakuti uyu anenge anopenga uyu. Ndozvataitwa woman of God. Tichiparidza taizopenga. But man of God, ndichiseva Mwari vakandiropafadza. Mwari vakachinja my life. Man of God, pandakatenga kuseva Mwari vakachinja upenyu hwangu. Ukandiudza Mwari vakandipa a beautiful wife. Ndakamuona sei woman of God pandakatanga kuseva Mwari. Amen. Mwari vakapukuta musodzi wangu. Mwari wakatanga kuzviratiza mukati muupenyu hwangu. Ndaona maangel chichaoneka. Save the Lord. Vana vachitaura newe vachikudza zvokuita men of God. Maangels. Every day unogara ngorota madhimoni vari vachikukumanyisa. Hakuna kana chimweya chaunoona kana wani. Anapita vakatanga kuona maangels pakatanga kuseva Mwari. Angel yake musunungura panenge asungwa. Vangakusunge nhasi asi ndokuda kuti ukuseva Mwari. Angel yake kusunungura. Amen. Vangatumira mamhepo etonga asvika zvotonge zvinhu zvaoma asi because uri kuseva Mwari angel yacho kusunungura. Amen. Unotanga kuona zvinhu zvemumweya mukati muupenyu hwako zvinotanga kuva real. Vana Mwari taona maangels like taona zvinhu zvemumweya. Why? Because I save the Lord. Amen. Zvinotanga kuvapiya kwandiri zviri real zvokuti unotanga kuona maangels okuheaven. Unoona pana maedza. Amen. Unozona type inokuheaven but unotanga kutaura nemaangels pano paedza. Amen. Kuziva kuti voice iri ndereangel. Yes vana Mwari. Vana Mwari tati number 1 kauya shoko raMwari rishande mukati muupenyu hwako. Iva mwana waMwari anogara achimeditata shoko raMwari. Iva mwana waMwari anogara achimeditata. Uri pakati penhamo meditata shoko raMwari. Number 2 iva mwana waMwari anotaura shoko raMwari. Amen. Uchiritaura zvauchataura ndo zvauchave mangwana. Amen. Uchiritaura nhasi uri pakati penhamo mangwana pachave mulife yako chave neshoko raMwari mune ramangwana. Amen. Number 3 save the Lord. Save the Lord. Imba yako ngaizikanonzi imba yaMwari. Amen. Usanyare naMwari. Amen. Usanyare kuita basa raMwari. Amen. Usanyare vanhu vakuropafadze maropafadziro anobva kuna Mwari. Amen. Wakanyara ana Jesus wakandinyara ndichakunyara. Amen. Wakanditaura ndichataura zita rako kuna God the Father. Amen. Child of God, kauya Mwari vaziye zita rako. Chichaoneta. Garotaura zita raJesu. Amen. Garotaura zita raMwari. Amen. Anya Mwari wakataura zita rangu naJesus wakataura zita rangu rako zita ndicharitaura kuna God the Father. Kauya God the Father vaziya goshe.
vakomane maangels avo kuti auye mukati muupenyu wako. Dzidza kutaura, dzidza kuseva Mwari, dzidza kutaura kwaJesus. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Vana Mwari, Mwari ngavakuropafadzei. Amen. Mwari ngavakuchengetedzei. Amen. Ndinotaura nyasha dzaMwari mukati muupenyu hwedu. Yes, Lord. Mweya Mutsvene, batsirai vana vese vari kunditeerera nevari muno. Amen. Vabatsirei kumeditera shoko renyu day and night. Yes, Lord. Nokuti zvatinofunga Mweya Mutsvene ndo zvatichave mangwana. Amen. Tiri zvatiri nhasi is because of zvatinofunga. Batsirei vana vese vari kunditeerera. Kuva vana vanomeditera shoko renyu. Yes, Lord. Vasameditete zvavari kuona. Asi vameditete shoko renyu. Yes, Lord. Vasameditete nhamo iri pavari. Asi vameditete zvavari kuda mukuona mangwana. Yes, Lord. In the name of Jesus I pray. Mweya Mutsvene, vagonesei kutaura shoko renyu every day. Vasataure nhamo. Vasataure zvakaipa. Asi vataure shoko renyu. Zvatinotaura ndo zvatichave mangwana. Ngavataure shoko renyu. Mweya Mutsvene, in the name of Jesus. Yes, Lord. Father, I thank you, Baba, nekuservices zuva ranhasi. Yes, Lord. Baba, ropafadzei vana vese vanditeerera. Yes, Lord. Ndonamatira nyasha dzokuti vakusevhei. Yes, Father. Vakusevhei kudzimba dzavo nekumabasa kwavo. Amen. In the name of Jesus. Yes, Lord. Ngavazivikanwe vana vaMwari. Yes, Lord. Ngavadade nemi. Yes, Lord. Ngavataure nezvemi pavasvika. Yes, Lord. In the mighty name of Jesus. Yes, Father. I pray. Amen and amen. Vana vaMwari, Mwari ngavakuropafadzei this week. Yes, Lord. Mwari ngavakuchengetedzei this week. Amen. Ndinotaura muupenyu hwenyu, ndotaura nyasha dzokusunguka. Yes, Lord. Chengetedzwe naMwari pamunobuda. Amen. Chengetedzwe pamunodzoka. Amen. This week ngaiudze zvakanaka mukati muupenyu hwenyu. Amen. Mwari ngavakuropafadze kubasa kwako. Amen. Mwari ngavakusumudze kubasa kwako. Amen. Kana usina basa, ndotaura nyasha dzokutsvagwa nemabasa. Amen. Kana uchirwara, ndotipora in the name of Jesus. Amen. Ndinorayira zvirwere zvese zviri pauri ngazvitsvame in the name of Yes, Jesus. Lord. Try to go to your place. Amen. Vana vako vakaropafadzwa. Amen. In Jesus' name I pray. Amen. And shalom. Amen. Thank you, Holy Spirit. Amen.